pakatogwa matini maviri. Pane matini aya mamwe ependi akasvika pana mumaona. Akatogwa ndobva yaka pamberi pangu. Ndobva atora maprotection kati makondom aya. Ndobva aridira mvura akadira nemushonga iwo ari 2. Ndobva adira iri futi mvura akadira nemushonga. Ndobva akandiwa mumatini aya ndobva avharwa. Ndobva avhura matini aya. Akatanga kuvhura 1 ndobva avhura anga ari kuleva. Ndobva aita sekuti abva atora kondomu rake riya ndanga adira mvura nemushonga. Ndobva aritasanotibayira munzeve mangu. Ndobva rikandira muchitini ndobva atora rimwe racho ndobva atasanotibayira munzeve mangu. Ndobva akandira muchitini ndobva avhara. Ndobva tambomira maybe some kana 5 minutes. Pakazondovhura tini riya. Makabudiswa mukondomu riya ranga rine mvura nemushonga. Makabudiswa muramba wakareba kudai. Ndobva ndo zvinhu zvanga zvikunetsa zvanga zviri muzheve dzako. Ini nekuona sokuti muramba muzheve. Muramba ungapinda muzheve uchigara muzheve. Zanga iri kuvidire miramba. Kana muramba wengova 1. Okay. Ani muramba wanga ziri muramba mpenyu. Wangadwa muramba wakafa. Nemvura yacho yadochinja neruvara yadovatema yose. Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Standi Walter Dube. Njende kubi koma uti. Kumberengwa kwamatarusi. Mabizo bonjeni. Muna January. Gore rineri muna January. Mako yako arari kanuzoenda kumushamba ma Christmas. Pesa vanongoti basa. Yakawanda wo. Chirungu. Kana zvawanikwa tete vanhu vanachimboza makubatanidza kuti zvigone kufamba zvakanaka. Naiga. Mumuri makaberekwa muri vana? Mumuri medu mumuchira mumba medu. Takaberekwa tiri 5. Muri wechidai? Ini ndiri wechi2. Vana sei vasikana? Musikana i1 vakomana i4. Zvakaoma sei kana zvakafamba sei? Kuva nehanzvadzi imwe chete muri vakomana chete zvozoti pakurovana pane nyanhau dzekurovana nanatsano tichichaitira hanzvadzi yedu zvakaoma sei kana zvakafamba sei kuva nehanzvadzi ingori imwe chete nekuti mese muri 4 munenge makaisa ziso ipapo kuti ndiani anoda kusvika zvakaoma sei kana zvakafamba sei kuva murimi munenge makachengetedza pfuma yedu. Ipapo panotinetsei. Isu sevanhu vakangoberekwa vane hazvanzi 1 takadongozvinzwisisa kuti vatete vedu vanongodova 1 ava ndovega vari. Saka mati mane mhuriwo here? Mhuri ndinayo vatete. Yakura sei? Ndine mwana 1. Musikana mukomana? Musikana. Anotova ne 1 year 6 months. Makuchaisira pfuma? Vakomana achiri mangwanani. Manje usana kuronga. Kana Naiga. ndikufana kuvakadanga mwana achiri mwanane. Sana vakadanga kuti mukosha pano yani mombe dzangu usano kurongedza mudanga. Mozati hanzi zvoda kuti usati wamirira mombe dzengwasha ufanira kutenga vakara kudanga uifane kuisa dzako dzengwasha dzive kungosadzisa dziri. Nekuti unodisappointwa nevagwasha unonoshayana imwe yekuisa pano. Ipapo manje. Naiga kuseka zvinhu. Takaona matitsvaga mukoma wotanga kuti ndinoda kudzora ndisangana naye. Zvakamira sei padambudziko? Hayi zvinhu zvakati zvakaoma. Zvakandiremera vatete. Ndingati kubva ndichikura upenyu hwangu hwanga huri kungoti tikati gare ndopenda kubatsirwa ndikati gare ndomboenda kunobatsirwa. Ndorangarira pandichiri kutanga kurangarira ndandiri grade 2. Ndakati ndiri mumba ndivete handiti kondoedza zvezvo kuma around 3
ndakaita sendurungonzwa kudamwa. Ndobva ndatobuda majikumbezi ndikavhura dhoo ndikabuda panze. Munzira ndakanobuda nayo handina kubuda nekugedhi kobuda nevanhu, ndakaita zvekunodimudzira nepawaya. Ndobva ndabuda ndikafamba ndichindova ndaingoita sekuti pane zvinhu zvandiri kutevera kana kuita sekuti pane munhu andiri kutevera. Ndobva ndaenda maybe about 2 kilometers. Saka ndava ikoko manje ndobva zvakangonoti ndikatanga kuzvibvunza kwandiri kuno ndepi. Ndichiri kupedza kuzvibvunza kuti kwandiri kuno ndepi, ndichizvitarisa cheko ndakaona kuti kupfeka kwangu ndandangopfeka kumusoro chete, kumwe kwese ndandisina kupfeka. Chandandangokwanisa kupfeka ndine t-shirt nejuzi, short handandisina. Ndakatozorova nehana ndabuda mbasi ndakadai. Ndobva ndadzokera kumba ndikasvika ndikapinda muna vamwe magumbezi ndikavata. Mukoma wangu nevanun'una nevabereki handinavatauri, handizivi chakandinyaradza chii. Ndobva ndazoti mukuinda nekuinda ndichienda kuchikoro kuprimary ndava grade 6. Ndofungana nda grade 6. Ndandingova munhu wekuti ndasingagoni kuti ndiite gore rese riperi ndisina kukuvara pamavoko. Ndikasavhunika left ndifana vhunika right, ndikasavhunika left ndifana vhunika right, continuous. Saka nekugarisana nevamwe vabereki vamwe kwava nevari vane vachitaura kuti koi madi mambofambawo nemwana mutarisiro kuti chiri kunyanya kunetsa paari. Ndobva ndanyora grade 7 yangu zvakanaka. Ndobva ndaenda kusekondari. Ndiri kusekondari ikoko ndakarwara ndiri form 4 ndakuvara maoko ese. Ndakaita zvekudonha. Saka madonhero andakaita maoko angu aya mumaona izvi zviri straight izvi zvakabva pajoin zvikauya uku apa ndandiri 1. Saka ndichitadza nuri ndakatsika so maona. Ndobva ndadhonza ndikazviregedza zvikagadzikana. Iye zvinoti maona akadai kurema handangokwanisa kuenda kuchipatara nenyaya yekuti vabereki vaishotekwa, asi kuti akangonakawo zvakadero. Mwariwo akandiporesawo nesimba rake yapo ndoda kutenda. Form 1 yangu, form 2 zvanga zvoitika manje ndezvekuti muviri wangu muchigwadza maona. Nditadza kuti mune zvinhu zvakatanga sezvokava-kava. Chikatanga apa chikava-kava kugona chinzwa chavapa chikava-kava chogona kukwira chosvikava. Saka zvakatora 3 months zvichikava-kava mumuviri. Kunotanga pamwedzi wechi4 zvazvakuita zvichiruma manje zvichirya. Zvinyatsova kuti mukati memuviri wangu munyama dzangu pane zvinhu zviri kuita zvichindiruma-ruma. Ndobva ndakaudzawo vabereki vangu ndikati ini mchindoona ndakadai muviri wangu moda senge mune zvinhu zvondiruma-ruma. Vakambozama kufamba neni kumaprofita. Ndobva taendera kune umwe muprofita ari kune mamwe mapurazi kumaraini wokwedu. Iye aita zvekubvisa manje. Ndakabvisiwa zvimwe zvinhu zvisina kukwanisa kubvisisa chero neni kuti zvichibvisiwa zvichiikwa apa zvichibvisiwa zvichiiswa pasi. Zvinoita kunzwisisa vatete. Zvivana zvemupangari muzviona watoti mupangara we zvimakwati zvacho chakakura maybe samu kana kudai, asi chechihlisa pakuti chine chakaita mambava like chinhu chacho haungade uchiona ukanyatsa kuchinzwisisa zvichechita. Handobva ndabvisiwa zvinhu zviya. Ndakabvisa zvimwe zvifanira zvisvika kana ma7 because ndakatanga kubvisiwa kumagumbo rimwe nerimwe ranga rine cha. Ndobva vabvisa amene ndiwo muchiguniro makaita mudumbu. Ndobva ndabvisiwa zvinhu zviya nemaoko. Ndobva tapiwa tikai endai mopisa kubva kwenyu. Ndobva ndapiwa nemvura yekuti mungosvika muchigeza 3 days ndichitova paya pandaionga ndabvisiwa zvinhu zviya. Ndobva tadzokera kumba. Ndobva ndadzokera kuchikoro muinda nekuinda. Saka zvanga zvokuti zviya zvikabva
ndo vandatanga kuwa futi ndadova nezvimwe zviya zvikasvika ndikadzokera futi ndikanobvisiwa ndobva ndatanga kuwa futi zvinhu zviya zvadzorerwa pamwe pacho ndandoita sendinoroota maona ndanga ndotoona iri vision yekuti munhu uyo face neface yacho ndichitoiona asi munhu wacho maonero andaimuita mani ndaita sekuti tanga tiri paruzhinji panda sekuti pari kufariwa maona saka vamwe vose vaita zvekufara iye chaindikahlamadza ndechekuti vamwe vose vari kufara kuti ye munhu wose ari kufara iye anga aingova bhiza tadza kuti ane zvari kuita negumbo rangu mangwana makuseni pandakanomuka ndichinomuka ndichiwa gumbo ndakatanga kufambira kubva kuchigumwa ndobva chinhu chiye chatanga kukwira ndichifamba chakazotanga kudla chava pabvi ndobva ndatanga kuwanza kuti bvi rangu rinenge riri kurwadza chii chiri kuitika ndobva ndaudza futi vana baba mama ndobva vafamba neni ndobva ndaenda ndikanobvisiwa ndabvisiwa dai magona kuti kumba kwaanogara auyo muprofita anga aimboita zvekundibvisa dai magona kumbomuchinja kwaanogara anogara kumba ndatigara kumba chaikubva ndoberekwa sekuti sitongogara tingova family yedu yose inongova village one zvikanzi dai mambogona kumbomubvisa munharaunda anogara kumba saka pandakabvisiwa ndichinogara kumwe kwacho handina kuenda hangu kure kure inongovayo nharaunda imwe chete asi it's maybe about 7 to 8 kilometers ndobva ndakambotanga kunogara ikoko ndichigara ndiri ndoga ndichienda kuchikoro ndandiri form 2 ndakuna ndinogara ndiri ndega ndichienda kuchikoro munhu wekumba uko ndaigarawo zvakazosvikawo pakumuomera zvekuti kuuya kumba kwake anga asingachauyi kutumira anga asingachatumiri school fees yangaivimbisa kuti anogara pamba pangu ndichimubhadharira semwana wechikoro maita zvekuchengeta pamba ndaita zvekuchengeta pamba zviya zvekungonogara uchako kungoklina nekungotiwo payadi pange pane munhu pakanenge pakachengetedzeka ndobva pazvakanomuremerawo ndobva ndidzorera kumba ndobva ndakasvika ndichizoenda form 3 uchigara kumba kwemurume yakanga autadza kubhadharira chikoro pane zvimwe zvamaiona zvakare zvamaimbonzwa muri kumba kana kufamba nezvinhu kana kurota muchiinda panze kana kuti muchiona vanhu vakufara kana kuti sekutora umaita kuti ndakatombobuda ndikafamba ndisina kupfeka muri kumba uko makanga manzi mutamiro zvaiitika here zvinhu izvi kana kuti kana zvasingaitiki dambudziko guru rinongoitika kandaenda kumba kwedu chaikwa ndobereka ndobva ndotenga kusangana nezvandisenge ndisingatonzwisisi zvimwe zvacho ndotozotadza kuudza vabereki nenyaya yekuti ndoonawo sekuti ndikavaudza nhasi ichi mangwana ichi naivo vanosvika pakusanzwisisa kuti chii chasi chazviri kumboitika pamwana wedu ngatidzokerei mabva pamba paya pamusha paya atadza kuzowana mari kuchengetai zvakanaka ipapo madzokera maform 3 maakuma zvakazofamba sei maipo ndavakumba ndava form 3 yose ndakaipedza zvakanaka pana chandanga ndichinzwa pandakazoti ndakuenda form 4 term 1 term 2 yeform 4 ndaiti ani kana munhu wava o level unoitarisira kuti chero nevabereki vanachikurudzira kuti mwanangu dai waverenga ugone kuti kubudirira muzvidzidzo zvako ndaiti chero ndakatarisa bhuku so ndichida kuverenga ndairira misodzi zvose zvandii ndichiverenga ndikaverenga chero mapeji 3 ndikati ndimbovhara ndiyo kuti ndanga ndichiverenga kuti kudii hapana chandaikwanisa kuverenga kudzidza kwangu kwandandodi kuti kudzidza ndaidongobata ticha achitaura zvekuti ndinoverenga zvichipinda musoro zvaindirambira saka ipapo ndinoti ndinyatsotitsanangura kuti tinoziva kuti kune vana vane matambudziko emaziso vayo kuti akatarisa bhuku kunyanya mawhite pages aya haatokwanisi kuverenga zvakanaka anenge achibuda musodzi imi zvakudziso kuti mabhuku ese here nemagwavha peji ese ekubuditsai musodzi here kana kuti panewo pamaitaiwa ndikaverenga iwhite ndopaindibudisa musodzi asi ayo magwavha ndaingoshingira zva mabhuku ese hapana bhuku randaitarisa rokuti raigona kutarisika
ndaitongotanga kuyerera musodzi saka ndakagumisira ndisingachadoverengi ndati ndiri kuchikoro handiti ndigere nevamwe ndiri muclassroom nenyaya yekuziva kuti kune kuya kunomboenda chibatsirwa nekwakandikwanamboenda chibatsirwa ndaitombosiya vamwe vari muchikoro ini ndotombobuda ndofamba maybe about kana 5 kilometers ndichimboenda kunobatsirwa muri mega ndiri ndoga chii chamunenge manzwa pamwe chinoita kuti muzoti ake ndimbotiza chikoro ndienenge panguva idzodzo chinokusimudzai chaichochi chachindisimudza vaipo ndo chandisingazivi asi chaindipa puresha yekuti ndigone kusiya vamwe inyaya yekuti shungu vanhu vose vandinenge ndinavo friends angu ose ndichitamba navo nguva zhinji vanachita zvemabhuku maona ini kuti ndichiverenga mabhuku aya ndiri ndega zvaindiremera nekuti maziso anga airamba atatarisana nemabhuku ndichinyora ndichaisa bhodhi ndasina problem dambudziko riripo pakutora zviri mubhuku ndichitonda kumboverengera zvipinda mumusoro wokuona pabhodhi hapana akuona pabhodhi ndasina dambudziko dambudziko raingovapo chete kandotoreka ndimboverenga mabhuku angu vabereki vakazvigamuchira sei ipapo panguva yekuti mwana akuda kunyora kuform 4 mabhuku asi kukwanisa kuti averenge zvaivarwadza naivo nekuti zvandakazobuda nazvo haziziro zvavaitarisira semaziviro avaindiita samakazodii makaendera mberi kuchikoro paform 4 pandakanyora ndichinyora form 4 ndakanyora form 4 yangu ndikaita masubjects angu 4 nekuda kwekuzoshoterwa handina kuzokwanisa kuenderera mberi nechikoro chandakazoita ndapedza kunyora form 4 ndakagara December, January, February kune mukoma wangu ndambotaura kune mukoma wangu angaenda kuSouth Africa ndiyo ndakafonera akakwanisa kunitumira mari ndikaenda South Africa ndichisvika kuSouth Africa kuna mukoma wangu ndakasvika ndikashanda naye mwedzi wekutanga mwedzi wepiri mwedzi wetatu anyama dzangu manje dzadzakurwadza zvinhu zviya zvaindidla zvezvi ndandiva zvavawesi ndaita sekuti mabvira ndakaenda kumba ndichienda kubasa ndaita sekuti ndabva ndakaita zvekuberesa kati kwatoti kusengedzwa kweko mukati mechifuva ndikandikudze maitikira zvakaita ndakati ndiri kumba diti ndobva ndatuma munun'una wangu ndikati bamuni ndikumbire munhu chajisira foni yangu saka foni yandakatuma kuti inochajisiwa yakavatapo kuchaja ndobva vaenda vakazonditora mangwana makuseni nguva yakauya foni mangwana makuseni vachinditambidza foni ndakaita sekuti pane chinhu chandafe pakufema pakaita sekuti pane chinhu chapinda mukanwa mangu maona chikauya muhuro ndikaduwa kuti pane chinhu chandamedza saka pandakanogara namukoma kuSouth Africa mukati mechifuva makatanga muita sekuti mune chinhu chirikukavakava so chitaise chinokavakava nemuzheve dzese maita sekuti mune zvinhu zvakatanga zvitaise zvokava pakanokwana mwedzi wechi3 zvakatanga kuita zvichidla maya kuti ndiri kurumwa mukati menyama mukoma achitombomuudza achiti chii naye munun'una wangu ndimudza kuti mukoma dambudziko rangu riya kubva kumba nanhasi harisi kupera zvinhu zviya zvaindidla paya ndichiri kumba ndichienda kuvhisiwa paya ndichidi chero nhasi iye zvindava munhu zvavangofanana dambudziko harisi kupera mwedzi wechi3 ndiri kuSouth Africa ndopandandatambira ipapo chinhu chandangokwanisa kutenga ndangokwanisa ngotenga hembe dzokupfeka zvandangoita izvezvi ndakwanisa kutenga hembe dzangu dzokupfeka kubva zasi kusvika kumusoro ndobva ndakwira bhazi ndikauya kumba kuvabereki kuSouth Africa nabva muchiti zvinhu zvainyanyowanda tiri pamba pedu maenda kuSouth Africa kune imwe nyika zvinhu zviya zvanga zvanga zvingori nene tozoti kunana South Africa kune vanobatsira zvakare vanambowana here mukana kana kungoita ndimboendawo apa ndimbobatsira vatiti yapo ndopandakandihara iro ndorapadhirama manje kuSouth Africa kune vanhu vanobatsirawo asi havasi vose vanobatsira zvechokwadi ndakambozamawo kuti regai ndibatsirwe ndiri padhuze
ndobva ndaudza umwe bro wangu probably dambudziko randaiva naro ndobva ndita kune dzimwe ng'anga dzinobatsirawo kutauni. Ndobva tawirirana kuti mangwana tiri kukwira tese tinde kudhorobha ini ndobatsira. Ndaenda naye kuya tasvika tabhadhara mari. Ini nenyaya yekuti mutauro ndasati ndauziva iye ndiangakwanisa kutaura achitranslate. Ndaenda naye pai tasvika tabhadhara mari. Takabhadhara ngati 600 rand. Tasvika tapinziwa mudare muya. Makamugara so mune makazara mishonga. Mune imwe smell yekuti chero nemurimo imwe wakurohwa neanhu. Munhu mandiri muno ndokuda zvakanaka. Tasvika paya buru wangu nenyaya yekugona kwanisa kutaura ataura navo mari iya tabhadhara. N'anga yovhunza manje kuri kuwa papi yachitranslate. Ndobva ndati mukati menzeve nemukati mechifuva. Azvo ndakaona yapo ndinaye pandakaitigwa drama. Ane masaramusi emumazuva. Ndo akaitika ipapo manje. Pakatogwa matini maviri. Pane matini aya mamwe ependi akasvika pana momaona. Akatogwa ndobva yaka pamberi pangu. Ndobva atora maprotection kati makondom aya. Ndobva aridira mvura akadira nemushonga iwo ari 2. Ndobva adira iri futi mvura akadira nemushonga. Ndobva akandiwa mumatina aya ndobva avharwa. Ndobva avhura matina aya akatanga kuvhura 1 ndobva avhura anga ari kulefu. Ndobva aita sekuti atora kondomu rake riya rangandangadira mvura nemushonga. Ndobva tasanoribayira munzeve mangu. Ndobva rikandira muchitini. Ndobva atora rimwe racho ndobva tasanoribayira munzeve mangu. Ndobva akandira muchitini. Ndobva avhara. Ndobva tambomira maybe zamwe kana 5 minutes. Pakazondovhura tini riya. Makabudiswa mukondomu riya ranga rine mvura nemushonga. Makabudiswa muramba wakareba kudai. Ndobva ndo zvinhu zvanga zvikunetsa zvanga zviri muzheve dzako. Ini nekuona sekuti muramba muzheve. Muramba ungapinda muzheve uchigara muzheve. Zanga iri kuvidire miramba. Kana muramba wengova 1. Okay. Ani muramba wanga ziri muramba mpenyu. Wangadiwa muramba wakafa. Nemvura yacho yadochinja neruvara yadovatema yose. Ndobva dambudziko rako rawanga richikunetsa ndirori. Nenyaya yekuti isu vanhu tisiri pamweya, isu tichingova panyama. Hatigoni kukakavadza munhu anenge ari pamweya. Ndobva tadobuda paina bhururu wangu. Tadzokera kumba. Ndichisvika kumba kwandaigara ndobva ndasvika ndikarara. Mangwana acho ndikati paya pandaina ndiri kunogadzira dambudziko, handina kugadzira dambudziko. Chanangu nosiya imari. Dambudziko rangu ndongova naro. Zvinhu zviya zvandongova zviri kungondidla nanhasi. Chiri mukati mechifuva chatanga kula ndo chanishungurudza manje. Nekuti chaigona kuita kana 4 hours. Ushuwa kuti ndiri kurumwa panhu pandisingagoni kupenya. Hapana chandogona kuita. Saka chinhu chaindibatsira ndaiteka ndikaita tea. Chikawa kudzigwa pachikwa kutsva. Chomboita sechanyaradza nguva iyoyo. Tea yachingoita seyanonyarara chosimudzira. Saka imwe 4 hours. Apa pakaipa. Tea ndiyo yanga yaitwa bhururu wangu. Kuti ndigone kuita sekuti ndova zviri nani mukati mechifuva. Ndaimwa tea. Asi zviri mukati mezheve manje. Dzaindiwira. Iko dzaindiwira. Saka ndipo ndakazokwira ndikauya kumba. Ndichisvika kumba vabereki vangu ndobva vambofamba neni. Ndobva taenda kumwe kwandakanobvisiwa. Iko ndichisvika ndakasvika ndikapuwa kapu yemvura hombe dzemudziona ma1 liter. Ndobva yasvika ikanamatiripa kapu ndikaimwa mvura ipere. Hazvi kuti hawo inyota kana kuti ndakamwa mvura yavatete ikapera kuti tsvai. Ndobva ndaichizvibaya chirakaraka muchiona apa. Ukachibaya kuti urutse mvura iyo idzoke. Mukurutsa mwewo ndomandairutsa nechinhu chiya chandakaita chokumedzesiwa. Icho ndakachirutsa ndakachiona chiri mupengi. Chakaita secha. Chinhu chachina mamviri. Chakaita chitema so handiti. China mamviri. Chatokura kudai.
china mambivi mbiri wacho yes asi iye ati kana kachibata so chaita sechainamuka zvazviri munzeve paitogwa masoftware amona mawaya oipeta zvakanaka software oisa munzeve achinyatsokakanura zvose zviri munzeve kubadziwa ndokuziva ayapo ndo pandaigbadziwa mani ukaona uchiti uri kubatsirwa so usvika pakubata munhu ari kukubatsira azvo zvisina mira zvakanaka muzheve maibva dzakaita se unyunyu mokuziva watinoti kunyunyu kuya unoita uchi pane mhora yaho yatinoti mhora yaimboshandisiwa kudhara kunama migomo nemadzimai mhora yacho yaita semhora yaibvisa muzheve dzavo asi mhora iyo yaiti kana iri mumagwadzira yaita ndainda ndanobvisiwa ndichidzokera kumba handaiwa zviri raiti ndava kuti zvinhu zviya zvanga zvinetsa dambudziko rangu rava parinani ndokwira futi ndodzokera South Africa ndichingonosvika kuSouth Africa zvondowa ndoda kutakana ma zvinhu zviya zvondoita kunge ndakabvisiwa ndikadzorerwa maona saka ndo yanga ingova upenyu hwangu dzimwe nguva ndichida kuenda South Africa zvandaita ndanga ndisingachapamba ndichienda kuSouth ndaibva pamba ndomotanga ndandovata kumuprofita ndichibatsirwa kandobva ipapo ndipo ndochikwira mabhazi straight aipapo ndo pandoti hayi handina problem yandinosangana nayo as long as ndatirega ndibve pamba ndiende kuSouth Africa straight handimono kugare zvakanaka mabviswa zvinhu izvi ndazonisanangura kuti makabviswa zvangu vachese mabvisa zvangu hapana zvakare masaramusi akaitika musi uyo makabviswa zvangu ave kuno kuZimbabwe masaramusi aipa pasi kati kumasaramusi hai avanobatsira ivavo avanobatsira chavanokwanisa kubvisa asi kuti nekugwadziwa kuya kwaunenge wamboitwawo nezvinhu zvausingazivi unombosvika pakuti ko zvamabvisa izvo madi kumbodzorera kumwene wazvo ambofilavo peni enda ndichifila here haizvo vanga vasingakwanisi vairamba havaiti zveback to center chava kungokwanisa kukubatsira kawaita achuda kunobatsirwa kubhadharisa hava kubhadharisi chako kungoenda chiti unobatsirwa udzokerera madzoka maamuno Zimbabwe maamuda kuwana pamaenda South Africa nekubviswa zvinhu mamato nemdzimai era kwete nasandawana maimbotrai zvaifamba sei pakuzamazama chitsvaka zvimari muchitsvaga zvimabhebhi pane kutambudzika kwamaiita here nekuda kwematambudziko amangamina wayo aya ndichitsvaga hangu zvimabhebhi apa pasina problem dambudziko ranga risipo dambudziko rangu riri munyama yangu kuti kama ikwanisa here kuzozviudza zvibhebhi izvi manje yapo mungoziva kuti chero nemusikana chaipo unomuvimba hambovha akakuudza kuti isi kumba kwedu kune ngozi mukaona nenyaya yekuti andoziva kuti kana ukaziva chokwadi unondisiya saka maingoti rinonyenga rinovara rozongosimudza musoro ravanhu nekutiwo hakunavo musha usina zvavo chero ini problem yangu ndokwanisa kukuudza asi kuti agondeva nzira yekwavo maona nekuti hakuna musha usina matambudziko avo saka paya pataingombisana tichiti hamunhamo mumatambudziko tetritesi wozongozvona wasvika saka vakajuta maibhuru kuti ndakavajuta vakazongozvozvona vakatongozozvonawo vasvika kuti murume wangu ari pamawara tichienda ipapo pakutsvaga zvimari chiti dambudziko pazvimari zvaifamba sei panhau dzemabasa idzi kuzozoti vamwe kuti padambudziko ratinaro kungoenda pabasa mazuva matatu mana wakutonzi waba kana unongobviswa usina kupiwa pei imimo zvanga zvakamira sei panhau dzematambudziko pamabasa ndichinotanga kunoshanda
amabasa anga chiri nani chaita kuti basa rangu rive nani inyaya yekuti ndaishanda ndi pasi peumumo handisiri ndaitsvaka basa ini ndaingowo mushandi changu ndikangowo kushanda mari votoe chivhagwa mari tozati taivhagwa mani hamari dzeme muchivhagwa dzikudisvikanaka zviya zvamai makatitaura nati mari yenyu inobuda yakadai kana dzava nguva dzekuti muchibhadharwa haisiyi mari yacho inokwanisa kupiwa inotobuda yapasi kuti ukwanise kubvunza kuti kunai mukuru chiona izviko paya tatakati kudiyo unobvunza tani niniwo murungu wangu wana kubudisa mari zvakanaka. Saka mabva kuSouth Africa ndiko maikuwana maiguru ere kuSouth Africa? Kana maiguru ndakazotora kumuzi. South Africa maiti mukadzokera munzwa zvakare zvinhu zviya zvadzoka makazodzoka kuZimbabwe zvaita sei? Makunyazoti haiko zvino ndaako chakaitika manje ndakadzoka kumba ndichinda South Africa ndakatanga ndabva nekumuprofita achinondibatsira ndo pandakaenda ndikambonotora 2 years nekuti kuSouth Africa ini pachangu ndasingagari 3 months changu chaingwa kungofambira roti ndichinda ndichidzoka nyandibatsirwa saka pandakaenda ndikanogara 2 years hayi hapana problem yandasangana nayo panyama zvaivewo pamwe yavo zvandinisingaoniwo zvaiuya zvenyama yangu yapo ndakambozorora ndikatombofunga kuti hayi hako zvino zvangu zvaizvanaka saka pandakazodzoka kumba ndichizoti ndasangana namaiguru venyu handikauyawo kumba ndobva ndauya ndakagara 3 months ndiri kumba ndobva ndadzokera South Africa. Ndichidzokera kuSouth Africa ndakadosvika ndichiva kuti nyama dziya dzadokanganisika zvadhakwa saka pakazoita madhezi yawo ndanga ndava kuzviitira mabasa nekuti sitoita zvekuvaka unotanga uchikanya dhako usvika pakudzidzisawo kuvaka wava kuzviitira saka ndandava kuzviitira manje assistant wangu wandaishanda naye anga ari kuMozambique baba vake vaita zvekubatsira vanhu maona saka nenyaya yekuti kana une dambudziko uchida kubatsirwa hauvanzi dambudziko rako unongoudzawo vanhu vanenge uchirarama navo kuti maybe vangakwanisa kubatsirwa ndaudza mukomana wake shamwari handisi kuwasvikanaka so nyama dzangu moda iye akati kawangu wachikwanisa usvike kumba umboona mutara kuna kubatsirwa manheru iwayo ndobva ndatoinda kuna baba vake ndichisvika kuya baba vacho ndobva vambozamawo vanomboitawo zvemweya ndobva mbopindawo pamweya pavo ndakagarawo vachirira nendimi dzavo ndobva ndokuda kupai mafuta mafuta acho makamatarisa anongoita secooking oil ndobva ndamadirigwa muchigubhu ndobva ndamatirigwa ndikai mafuta aya zvamoita momasanganisa nemunyu wamatombo mochwanya munyu wamatombo uya pacho paya pamene muchiva chinhu chinenge chichifamba kana chinenge chichitamba mokwiza nemunyu wamatombo saka ndichikwiza nemunyu uya wamatombo iyapo zvaindibatsira munyu uya wamatombo nemafuta yandanga ndapiwa iyezvo zvaishanda chero nhasi ndinevimbe kuti zviniyozvo zvachiri kundishandira nekuti pose pandaiti kana chandendawa chinofamba kana chinoruma mukati menyama ndikangokacha ndikasanganisa ndikakwiza ndikaita 3 days ndichikwisa hari chifondo donza panyarara saka zvakanyarara zvinhu zviya ndikava zvati zii munyu wamatombo uye nemafuta angu ndichinazvo ndobva ndazvisiya kuSouth Africa ndikauya kumusha pana ndauya kumusha manje ndopana ndauya kuzoronga medzi kuti ndichiroora nditise mukadzi ndauya kumba madhiri angu ekutorana namai mufana aita ndobva ndasiya mai mufana pamba ndikandodzokera kubasa ndimbonozama kubatanidza tikwanise kuita tichindakwana tezvaro ndichinodzokera futi kuSouth Africa ndakatozosvika ndova kuti zvinhu zviya ndatova futi nazvo nyama dziya dzakutanga futi kutamba saka nenyaya yekuti uku ndandakasiya mafuta aya andaishandisa aya ndakangokacha futi munyu uya ndikatanga kukwisa
saka ndati kana ndakwiza iye aiti zvoferamo mukati muzvofera munyama. Saka kufa kwazvaita ndikati iye zvindizive kuti zvinhu zviri munyama dzangu zvakawanda zvakadii. Zvazvodonetsa kurondedzera zvakawandisa. Munzeve umu ndaita zvokukwiza muzasi moshe mezvive ndichitenderedza zvive yose mosvika pakusuvuka nekuti munyu wamatombo wekuramba ukwiza nemunyu wamatombo andi mako. Saka ndosvika pakutosuvura neganda. Makatomboita zvironda nguva yacho? Ndakatomboita zvironda asi nenyaya yekuti unenge uri padambudziko uchizama kutsvaga rubatsiro hapana option kusvika kudongoita zvaunenge waudziwa. Ndizvo ndasvika muzvikuitika iko zvino kutaura kuno. Ndinodziso pamaifamba kumasoro vaiti dambudziko rekubva kumba kwenyu. Vainyatsodudzira here kuti zviri kufamba sei? Hai, maprofita zvaanoita manje. Muprofita anoti ndohla kukupesanisa hai verudzi nekuti ini ndiri mutoo. Saka iye chaanoita anongokwanisa kugadzirirai dambudziko raunaro zvenguva iyoyo. Zvekuti akuudze kuti ari kukukanganisa kuti ari kukuita izvi ndiani havatizotauri. Nokuti hanzi ndikakuudza muchanogona kunotemana ini ndosara ndapa matambudziko. Saka iye anongokwanisa kugadzirai problem yenyu zvenguva diki diki iyoyo. Wodzokera kumba hatauri kuti ningi ndari kukonzesa dambudziko. Asi pamunovhunza nongwe zviri kubva kumba kwenyu. Saka vabereki vacho padambudziko ndimenge muri kungosangana dambudziko kana kuti vamwe venyu hadzadzi chete nana mukoma vari kusangana kusvika namatambudziko ekudyiwa munyama? Ari kudyiwa munyama ngati ndindoga ndikunyanya kurifambira. Ari kunyanya kunetsa ino. Asi pane munun'una wangu wokupedzisira mugohwe 2022 andaziva kuti kunonzi kurohwa nezvinhu mukuziva. Andaziva akamborohwa nezvinhu 2022 aiendi akapesa ainda nekuti vanga vavete naye vanoti munhu takangowa oita magwiriri asinganzwisisiki aya. Saka time yavakabatidza tochi kuti vamutarise vakadowana munhu ava kubudisa furo. Nenyaya yekuti matogara ndo muvillage medu ndo munoitwa nezvamasoro. Saka vakakwanisa kumanya naye panana madzibaba vanokwanisa kubatsira. Akatobatsirwa ipapo. Asi abatsirwa munun'una wangu zvandasimbomuziva ai panjere dzake nezvaava iko zvinhu zvatosiyana. Saka vabereki vachiriko zvavo zvizvi? Vabereki varipo. Havasi kumbozamawo here kuti vafambire nhau yemusha kuti vanzwisise kuti zviri kufamba sei sezvo vasiri kunyatsokuti vasvakajeka nemapostori? Kufamba vanomboti vazame kufambira asi kuti vanongofamba nesu vana vavo ka pachinge paita dambudziko. Ivo kuti nditi vanombosara vachifamba vari voga. Ndini ndadonyera. Vanongofamba chete ka pachinge paita dambudziko. Zvongoona kuti mwana wedu gomasangana zvakati ndopa vanofambira. Ndoonawo sekuti naivo vanenge vakadotsiko. Handingavashori. Naivo vanotaridza kuti pane zvine zvakadovavhara kuti vasafambira nyaya dzachidzi kudi pachena. Iko zvino funga muchitaura mataura yeshiri zviri kufamba sei padambudziko? Pandabva kumba muna January ndichino South Africa. Usiku hwacho hwandadonosvika ndichivata pane shiri yainonzi nzvidla menenge muchiziva. Hogara mudzimba muona. Shiri iyoyo zvainoita isitoziva shiri dzichikana shiri dzochema masikati hadzichemi usiku. Iyo yakauya na 12 o'clock usiku. Ndine muzaya wangu wandakasiya pamba pandaigara. Saka ndiye ndangosvika ndichigara naye. Shiri yakauya pawindo ari kufront ndobva yatanga kuchema usiku. Ndobva yachema shiri yaitoro for 1 2. Nenyaya yekuti mune muzina kujaira zvinhu zvinenge zvichiitika. Handibva ndatombobvunza muzaya ngati iwe zviri kuitika pashi uri kuzviziva. Iye akati ndikuzviziva kuleko chii. Ndobva ndati rega ndibude nditarise. Saka time ndakavhura windo ari kufront yakabva yabhururuka pafront ndobva yauya kuwindo rekubheki. Handobva yachema svika paidza shiri iyoyo.
Saka yanga yangu wati every day shiri yagera chidi. Shiri yagera chingowe. Chore nasenga chiri ngowe. Chichema makusema kana kutanga usiku. Kusvika kwaidzi ine ichema iri kuwinda. Muzukuru wanga aidombonditi kule mumbudira zvinhu zveusiku muchanyangarika. Tokushayiwa kuti mainternet ndoti aka chinenge changouyawo chavira pamunhu. Atingatami musha nekuti tasangana nesituation. Zvinenge zviripo zvidongotambira zviripo. Zvishiri matimamboifambire. Ashiri hakuna kwandambokwanisa kundifambire nekuti South Africa chaiko akuitwa nemi. Vanhu vanobatsirwa South Africa vazhinji majority yavo vari kungotoregwa mari pasina hapana chokufamba. Chokwadi chekuti hakuna matambudziko mashoma anokwanisa kuti agadzirwe South Africa. Nekuti ruzhinji rwacho vari kuita zvemari. Saka munhu angotanga kuprofita achibhadharisa. Achiprofita chacho ipapo achabudiswa nayo. Takatarisa nawe shiri atingati here zvichida pane tozotika kumishiri dzedu dzinovakira pangava pamaselini pangava pamavheranda atingati here shiri ine dendere rayo pamba pedupa. Ashiri mozati waini shiri kuti ine dendere pamba handioni sekudero. Shiri haipereri kumba chete. Pandoenda kubaza ndonoiona. Ndodomborangarira pane pandahora mari takatapedza edu kuvaka juraho redu tariplestira. Ndobva tapiwa mari keshi ndobva ndaisa musamo. Ndakatanga ndatoiverenga ndobva ndaisa muhomwe. Saka pakuno bhadharana nemunhu uya wandanga ndinaye ndakadomberengera mari yake ikagwana. Maona tichiri kubasa iyo kunobva ndamupa. Saka shiri zvaikaita manje time ndakanobuda ndichinopa uyu mari yake iyo handiti mastreets kuti kune street iri kumira. Iyoyo yanga yakamhara paimba iri ku opposite street maona. Saka time ndakanobuda muchibva kubhadharana nemunhu wandaishanda naye yakabva yabhururuka kubva payanga iri ndobva yauya pamba paya pataishanda ndobva yasvika ikamhara pamusoro pemba maona. Saka ichimhara pamusoro pemba paya ndobva yati zii yakati du maona. Ndobva yatora 30 minutes yangodero ndobva yabhururuka ikaenda. Saka ndichisvika kumba manje nemari ndichitanga kuverenga mari yangu ndakaona mari yangu yashota ne200 rand. Ndisina namboishandisa. Zvekuti kana ndadosvika ndikapa mukadzi mari akatanga aibata iyi akazoiverenga taidogona kutozonetsana ndichiti wandibira mari. Asi kuti lake rakaitika ndakatanga ndaverenga ndiri ndikadombofonerana namai vanga vandipa vandandashandira ndikati kupaya pamanipa mari ndobva variye vafigya vanga vandipa ndikati ini kuno ndakakuona yakati kaikupa zvataverengerana wani. Ndikadomboti tarisai mugaraji mataverengerana mari muya kuti hatinawo chatadonedza. Vakadatarisa vakaona kuti hai chatadonedzawo hapana. Saka murarama sei muchingoti zviri? Unotanga zvotanga zvichahlisa asi nenyaya yekuti dambudziko kana kuti situation kana ichiuya pauri unotongodzikamawo watongohwisisa kuti ndo zviri kuitika. Chero namadzikoma angu namabhuru angu ndakatombomaudza nezveshiriyo. Tavarume kune shiri kugara ichimakumba. Nemuzaya wandaitogara naye mazuva ano akadotama. Anditadza vakadoona kuti nyaya iri kumararamira kuti kule vangu. Panditadza kuti pane dambudziko riri. Saka nenyaya yekuti kana zvisingaitike pauri zvohlisa asi kana zvichiitika pane umwe hazvirovi zvinehana. Kana zvichiitika pauri unongodzikama wazviwisisa kuti dambudziko riri pandiri. Saka ivo zvino rubatsiro rwamunotoda unoda kuzoita. Ini chandanga ndichingokumbirawo ndandichikungokumbirawo kuti dai ndamboonawo kubatsirwa kungava kwose kunobatsirwa vanhu handina kwandinosarudza. Chandainga ndichikumbira kungoti zvose zvinoitika munyama dzangu nezvose zvokuteveregwa neshiri dai ndagonawo kuti kana zvichikonzeresawo nemunhu
dai zvambodzosegwawo kwaari afilewo peni yandinofilawo ini panguva iyi. Takatarisa tichida kusvika mupendero ndazvamuchiti munin'ina ndiva ndanzwa nedambudziko rechiko zvino kana nguva dzakachena ichizipa kanga achizvarwa chaiko. Chokwadi. Ko vamwe ava vatatu vasara vane matambudziko vari kusangana nawo sevana? Vamwe vatatu matambudziko vanosangana nawo, asi kuti zvatinoita manje vatete, kana waita dambudziko iyo muridzi wedambudziko ndonofanira dambudziko rako. Vanoinda vachinobatsirwa kana vachinge vane zvavanenge vasangana nazvo, vanobuda vachinobatsirwa, asi hazvizofanani nekutambudzika kwavari kuita, kuzofanani nekwandiri kuita, ani kwandiri zviri wese. Saka batsiro ndazvamuchiti mukuda kubva kuvanhu vese makasunungumberi kuti kana kune vanokwanisa kubatsirai, vangava vechivanhu, vangava vemachechi ana papa emafayafaya nazvo mapositori munoenda zvenyu, munozokwanisa here kuenda ikoko kubatsirwa nemhando iyo? Haina, handina pandinoramba. Pese panobatsirwa vanhu ndopinda, nekuti ndazama vatete. Ukaona munhu obuda pajekerere, zvinhu zvine zvisina kumira zvakanaka. Handambozama kuenda kumaprofita, ndazama ndichizama kuti kuda vangakwanisa kundibatsira dambudziko rikapera, asi kuti ivo chavari kungokwanisa kubvisa zviri munyama, havasi kukwanisa kuinda pamongo wedambudziko. Aiwa, tinotenda kuona tine chivimbo chekuti sekukumbira kwamaitawo muZimbabwe vanonzwisisa, vanhu vanokwanisa kuti aiwa mukoma isu tanga titombo dambudziko iri, endai pakati kana kuti uyai kwakati tikubatsirei. Saka isusu tichangoedzawo nepatinogona kuti mitezi vanebatsiro isu kuti ukwanise kushandira nazwa mune mwanamusikana achiri mbiri chaizvo, ukwanise kushandira musina zvinhu zvinokunetsai. Ndikuda kuenda kuda kunoshanda kuSouth Africa, kudai makunzwa semagarwa pachipfuva, kudai makunzwa zvinhu zvinokufamba ichikurumai shiri kungoda kurara ikurara wechichema. Hapana peace of mind yamungawani musati maona kubatsirwa. Changotiraiwo nepatinogona kuti mubatsirwe kuzogadzira mangwana renyu neredu yakachena. Vachavasa ndizvo tinotenda vatete. Thank you for tuning into Zim News Beat TV.